obvious munhu abapa ndinengine kuti anozivikanwa nenyaya yekuita sei nenyaya yekuba nzvimbo yakabiwa akupi kukaroyi alright pakabiwa chii panzvimbo right patori neshopu yakapazwa shopu yapazwa iyi kukaroyi pane rimwe business center vanhu vachibva mira zvikanzi obvious munhu mukomana uyu anomboita zvekukorokoza but panguva iyi anga asipo ane zvaiita zvakazoitika mhuri yezimbabwe ndezvekuti munhu uyu adzoka ndobva asvika patownship vanhu vachibva vamubata vakafamba naye kuenda kumamisha kumwe kune vanhu vakainzi vabirwa asvika ikoko mhuri yezimbabwe panenge pano vanhu vakawanda mukomana akarohwa ditiutipu kuti munhu ari padhuze wese anouya achirova achiti ndakambobirwa nenyaya yekuti aifungidzwa kuti ndizvinoita mukomana uyu achibva takakurohwa ipapo achibva kurohwa ipapo but vamwe vakataura vakati vakomana mazuva nenguva yamuri kutaura nemunhu uyu munhu taitori naye kunzvimbo yakati munhu asiri yakaba but mukomana angatorwa kudhara akarohwa akaita ropa ari panzvimbo amai vake vachibva vafonirwa kunzi mwana arohwa ari kuno kuzvikanzi no arohwa nani zvikanzi arohwa nevanhu vachibva vasvika pane mwana wavo vakaenda kuzama kutora mwana wavo mwana anga asasumuke zvakanaka ndokutakura mwana achibva aendeswa kupi achibva aendeswa kuchipatara aendeswa kuchipatara amai vakandosiya mwana ariko kwachinzi mwana akakuvara even spinal cord musana maoko ane nzvimbo dzakawanda dzikakwara ndobva aita 3 weeks arimo imomo aita 3 weeks ari imomo amai vake vachibva vabuda vakutsvaga vamwe vavanhu vaiziva vanhu vakatanga kurapa vese kashakwa kana munhu 1 amai vachibva vabuda vachibva vakazoonekwa vari panzvimbo yakaroverwa munhu vachibvunza vanhu patownship kuti muri kunyatsozivisisa here kuti ndakurasika ndakauya neshungu dzoda kutora mwana wangu kuti ndepapi vakazama kutsvaga vachiudzwa nevanhu vakazoonekwa kumapasi 9 dzemanheru vaine light vaine mumwe munhu vangainaye vachiratidza kuti vari kutsvaga vakatsvaira nzvimbo iyi vakatora marara ipapo vakachera gomba vakafutsira zviri mumasuo evanhu vari kudaro vachibva vaenda kumwana vanhu vamwe munzvimbo umu nevehukama vaienda kumashopu kunoona munhu achirwara kuchipatara vehukama ndo vakanzi izvo pane imwe hama yakasvika zvikanzi iwewe nemukomana haufanire kunge uri umwe wevamwe anouya kuzondiona nokuti kunyangwe ndakarohwa nevanhu vakawanda but iwe uri umwe wacho wehukama ari kunongedzera ukama hwake saka zvandakuita panapa ndezvekuti inini rega ndikuzivise enda unoshevedzera kunzvimbo yaunogara kuti wese akarova munhu uyai mundione mangwana pakaitika chiitwa ichi chokurohwa kwemurume uyu mukomana uyu akura sei zviya 23 years mapurisa vakaziviswa here nyaya yakaziviswa ende pasi asati enda kuchipatara akatonzi panotodiwa police report pakaitwa zvese right zvadaro enda unozivisa vamwe so mukomana achienda akangosvika achipoudza vanhu kuti hamfanira kutaura yekungotaura iyai akati alright amai vake vakazonzi nemukomana amhene kuti kuwirirana kwaamai nemwana uyu here zuva rakaenda vanhu vakawanda kuenda kunoona mukomana uyu naamai vake vanga vaine bepa list ravanga vainaro nyaya yandiri kutaura iyi yakaitika muna November last year 2025 right ndobva abuditsa bepa ranga rine vanhu vanokona kuita ivo 9 zvikanzi mazita aya ari apa aya ndo mazita evamwe vanhu vakandirova but ava ndo vari pamusoro aya ndakamanyura nekuti pese paisa ruoko rwake pandiri ndaitonzwa nyama dzichidavira kuti uku kurohwako kwozoita vaingosvikawo zvavo asi handisi kuti havana mhosva ndiri kukumbirawo kuti vauye vataure neni nokuti nokunyora kwatakaita apa kana inini Mwari asina atonga kuti ndiri kuenda ava vanonditangira kana Mwari vati kurohwa kwandakaita kunofanira kundiuraya ava vanonditangira ava mukomana akarohwa musi wa 7 November 2025 December tichibva tapinda musi wa 31 December zita ranga riri pamusoro munhu achibva afa achibva dona waguduka abva dona kubva musi wa 31 December kunosvika musi wa 19 January mazita akateverana i4 asi wepa number 4 haana kudona akadona ndiwo number 5 but line up yekubva pa 1 2 3 5 yakadona saka kusora ziro ndipo akati tiri kukumbirawo kuti tidzoke saka izvi zvazviunze vanhu nhasi ndezvekuti nezuro mukoma KB amai vakaonekwa zvakare kumapasi 9 manheru dzepakusora ziro zvavakaita pakutanga zveshe vachitsvaira nekuchera gomba panzvimbo iyi yakaroverwa mwana iyayi vari vega varipo ipapo saka vamwe ukama vakati izvo no isusu vamwe vabereki vari kuti
kumashops kwanga kune vanhu vana vedu vanga variko kuvamwe vacho havatauri kuti anga tiripo. Tiri kukumbira kuti amai ava kana mwana uyu achiziva mumusoro make kuti nhengira vanga varipo, vabereki vakukumbira kuti kana mwana wako anga aripo ndiudzeiwo inini kana mune zvamunoda tiite sei tiite. Vakuona list manje mafambiro eri kuita. Mukomana wekurohwa achiri muchipatara. Achirimo muchipatara namanje achiri makatoiswa simbi. Uyu ari pa number 4 palisi asina kufa, asina kusangana kane rufu. Ndiani? Ndomwe murume arimo mubata asi ukama. Okay. Asari mukati munzvimbo, atori murume ane mukadzi nevana 2. Right. Iyeye ndiye akatanga kuenda kuna umwe chairman wemunzvimbo kuti guys, list iri kutevera iyi ini hangu ndajambika apa, but handizivi kuti kana zviri izvo zvechokwadi kana kuti kufembera kwaingotaura ka, but honai zviri kuitika. Ndiye akazokonzeresa kuti vamwe vanhu vasumuke kuti amanaka honai zvinhu zviri kuramba zvichiitika. Saka iko zvinozvi mai vemukomana vakashevedzwa kuti vauye vagare pasi nevamwe, vakaramba kuenda. Baba Isabel, saka vanhu vekukaroyi vari kufunga kuti mazita ari pa list paya ari kukonvese vari kufa, vari kukonzerwa ire nokurohwa kwakaita mukomana. Ndo hatipo kutanganiswa kwakazoonzekana kana imimi musina kuya kuzogara pasi titaure. Aya mazita muchanditangira kwete ari pabepa chete akandiguma wese, but aya mazita aya ndo akandirwisa zvandakakuwara. Weukama uya akanzi iwe rega kuya kuzondiona kuno. Ndo pa number 2 ndiye akafa pa number 2. Akatodona pa number 2 ye akatoguduka, but akatomboenda kunoona munhu. 6 minutes past 12 ndiye anaunza nyaya iyi. Mukoma wa baba wemwana uyu ari kurwara, weukama ndiye ari kuti inini sokuona kwangu taifanira kugara pasi totaura nevanhu, towirana nevanhu. Kwakuenda nyaya tinodzoka toda chimiro chisiri icho mukati menzvimbo. Ndiri kutaura kuti kana ichinge yadaro kubva kuvabereki vemwana, chero neni ndiri mubereki, tikanogara pasi ndoita senge nini ndiri kunzi handisi kurwadziwa nekurohwa kwakaitwa mukomana, but ndaikumbira kuti yadii yaita nyaya inogara vanhu pasi. Kana pane zvinoripo zvoita sei zvinoripwa naivo vari kuziva kuti vane zvavakaita, ngavaitise musoro pamwe chete, nekuti kuramba tichichema mukati menzvimbo hatisi kuti ndo zviri kuuraya, but ndo shoko rakabuda. 0713-938-538 0713-938-538 pabodzi na 0789-600-748 maibva kankhani ya ku Stone Ridge pabodzi kana kukaroyi. Munititani nayo pari zvino, rega yakatimbopinda muchitoro nevasawira vedu ve Cell One Electronics, pure quality, no deception.